Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe yamakadai kuteerera ndiyo channel yenyu One Chivhitivhiti Kulion TV patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvino ndangoti ndingokuzivisai update riripo kuti mutumbi wa Comrade Bombshell Rinus Ugeza wasvika kuZimside kubva kuSouth Africa uko kwavakashayikira vari muexile. Saka iko zvinezvi vambomira vachimbozororera munongoziva kuti zvinhu zvacho zvinoda kuti mota dzinenge dzichimbodrive dzichifamba dzine nguva yekuti dzinomboita dzichimbozorora. Saka iko zvinezvi vambori panyaradzo Funeral Service Branch in Beitbridge vachimbozorodza mota dzavo but vatogadzirira kusumuka. By the time yandiri kutaura nemi iko zvinezvi it's 10 past 6 ndo pane nguva pandiri kutaura nyaya iyoyi. Saka kureva kuti panozopera nguva iyi pamwe zvichidawo nekudawo kwezvakasiyana-siyana kana network vanokwanisa kunge vazosimuka. But chakangokosha chiziviso ndechekuti muzive muri yeZimbabwe kuti mutumbi wa Comrade Bombshell wapinda kuZimbabwe, wapinda kuZimside. Mafambiro avachaita takagara tazivisana kuti zvichange zvakamira sei nekuti ndinoona zvinhu zvakakosha zvekare kuti tikwanise kunge tichidzokorodza. Vachibva paBeitbridge vachapinda mumasvingo, vopinda mumvuma, voenda nekugweru, vobva vadzoka nemukwekwe, voenda kukadoma, voenda kuChegutu, voenda zvekare kuNorton, vozodzoka pekupedzisira kuguta reHarare. Ndo mafambiro avachange vachiita. Saka pane ma-updates ese muri Zimbabwe ndichanga ndichikuzivisai ndichikuonesai kuti zvinhu zvichange zvapapi, chii chinenge chazoitika, chimwe chii chinenge chazotora nzvimbo. Zvakakosha izvozvo kugara takazivisana zvinhu zvinenge zvichiitika, zvinhu panenge pane ma-updates kuitira kuti mugare muri updated, kuitira kuti mugoziva kune vanhu vanenge vachida kuzoenda vachinoona vachinoonekedzana negamba ravo. Zvakakosha zvekare kuti mugozongoziva kuti mutumbi wegamba wave kudarika nemunzvimbo yemunenge muri kwamuri ikoko, mugozokwanisawo kuenda muchinoona muchinopa ruremekedzo rwekupedzisira sekutaurwa zvakaitwa nemhuri kuti aiwa vanchadarika nekunzvimbo idzodzi dzandataura dzinosanganisira masvingo, mvuma, gweru, kwekwe, kadoma, Chegutu, Norton, vozoya muHarare. Saka vanhu veruzhinji rwese, macomrades, mafriends, hama neshamwari, maZimbabweans ese vari kukurudzirwa kuti aiwa vangoziva kuti ndo pavachapfuura napo vagokwanisa kuzovapa ruremekedzo rwekupedzisira pavanenge vachiita se vachidarika vachienda zvavo vachizomirira mazuva ekunochengetwa kumusha kwavo kuSanyati uko kune purazi ravo. Ndo mamiriro akaita nyaya yacho. Ndichazouya nedzimwe nyaya. Ndini wenyu semazuva ese Kuliend, ndinoramba ndichideliver ndichikuzivisai ma-updates.